action. Ngo kachena nei mwana. Ya, ndiwa yanga mazimulasha yanguzara zara wa. Handiti. Ee zimulasha ine ine ngirikini yayo. Hayi quality. Quality. Plus kuchipa zvine zvakachipa zviri affordable. Kono goti kuchipa zviri affordable uchichema inda. Ah. Ndambudzika angurangura ndikusangana naro kumbauko rei madhamu muwiki rinori rese rirapfuure raa vakatsamwa kutsamwa kudiko taura nyaya yako kuti nge taura nyaya yataura ndotangira ulift antu kurait ndoda kutaura but nyaya ndoshaza ndoitanga sei manje iwe uita semunhu womurume akashinga iwe wazvinzwa nditaurire ndina mai vako inini ndashinga mai nditaurire kuti chii chiri kuitika nemukadzi wako kumba iko haa ndakapisa mandira ndakapisa poto haa ndakarohwa nezuru nisina manero haa ndaro zvoti hanhanorara maiyo hanorara maiyo wakapisa chii ndapisa poto ndapisa sadza mupoto nemistake iwe wakubika ndiwe uri kubika anibikisa zvake saka nawabika ndiwopisa poto wakamuroorerei mukadzi wachona kana asingagona kukubikira iwewe mushure mezvao kurova futi ina handidi zvinhu zvauri kuitiswa izvozvo wazvinzwaka handei kune mukadzi wako iyeye handei unorambirei aiwa ndinoizi mandati isingazode koko nanditokumba maiyoti musaona ngokuudza isikireti isikireti yei uchigara uchichema kudai but musavaudzi hama handei ndoda unopedzerana naye mukadzi handei aiwa haoredi isikireti ndoda kuti mungozivenyu but ndinomuda zvangu saka chinyarara chinyarara ret ndichachema oreti pukuta misodzi yako ite mutoilet gara apa usekerera ore pukuta misodzi useke ya ehe kana uchimuda mukadzi wako achikurova kudaro uchipisa mapoto achikurova unofanirwa usekerera sekerera ya sekerera handei handei kumukadzi wako nokuti iwe haunzi handei.